One, two,
Are you ready for chamba? Simon Trisama Omega. Timurangu Maasha, Masazurami, Timurangu Rusuka, River. If you ready to my baby, Bijana. Thank you so much, Simon Omega. Are you ready? 1, 2, 3, 4.
wasa wira wako. Batana imagale. Ida shadaka ita hakuna mnasina shamari. Wamuana ele. Maita ele. Tanda ele. Tanda ele. Are you ready? Are you ready? 1, 2, 3, 4.
Hakuna muna asina zvinomnetsa. Dai wewe uri fit uri health kusina madokta. Mwari angadai vasingarape zvirwere. Vatidzidza kumboramba kamwe yaso. Kekungonzwa kuti uri special pakaungana vanhu. Nekuti papa ndo pane kupora kwako, ndo pane healing yako. Uchiimbira Jesu hapana kumwe kupora unopfuura iko. Simudza ruoko rwekurai. Wasimudza here? Simudzisa mudenga ndo. Tomboibata here. Is special request from Apostle. Simudzisa mudenga. Bye bye we nama. Bye bye we nama. Bye bye we nama. Bye bye we nama. Andichakure nama. Andichakure nama. Andichakure nama. Andichakure nama. Hallelujah. Vatinyasha dzaJehovha dzakazviramba. Denga rakazvichamuka izvozvo.
So the one who has to celebrate the last time with the Bible Vegas. Remember, Sanyato, Papa is Kushaya Basa, Papa. Kufoira Pavana, Papa. Kuroa Nemurume, Papa. Kushaya Mana, Papa. Bibi, Papa. Cancer, Papa. Shuka, Papa. Bye, bye, you are number. Bye, bye, you are number. Bye, bye, you are number. Bishop Mapolisa, thank you so much. May God bless you. Shubo simu tama kumlegas. Pane wakambonye iwera. Pana na uzabune wanu ane makuwa. Vanoti wakakure wakavachire chuno ibuda. Chibo wachoka pana wari patuzoroti ndikudhara ivo. Kwete izvozvi. Nekuti simu tama kumlega ndikudzise kuimba. Mango inokandirwa dombo. Inenge raiva, nekuti nyangwe vakakushora chimiro, saupindure vamai unenge waibvaga. Nyangwe vakakushora chimiro, saupindure vamai nekuti mbango nyangwe vakakushora chimiro, saupindure vamai unenge waibvaga. Nyangwe vakakushora chimiro, everybody sing with the mouth, nekuti mbango rekaende chipedzera panapa nekuda kwenguva dzedu nai asi isati ndaenda rekani morose hama dzangu dzakandikosha Bishop Mapolisa naamai mukadzi anobika bhekoni zvinonaka ndakamboshanya rimwe zuva ndikapuwa bhekoni ndikakanga mwandaida kubuda na 10 ndakatozoona vondifonera kuma 12 takakumirirai ka
vari kuti timbocelebrata amai simudzai maoko. Ngatingowivhe maoko tingoti amai tinokudai. Ndaona Bishop Goamombe. How are you, my brother? Tingocelebrate tingoti Bishop tinokudai. Ndaona Gono. How are you, Gono? Mkoma Carlos Green. Tingoti Mkoma Carlos tinokudai. Komuchechi ndeme rudoka. Hapana chatika umararashaya. Ndaona Mkoma Pogba vekuchema. Ndiye hama dzangu murwendo.